ya third time yenyu kandi kake chitatu kupinda mudare rineri tikambokuti fambai zvikaponga. Saka rwendo runomambo wamira kunza kuti makazofamba futi here, tipedze nyaya ipi iri pakati penyu. Tafe nyika dzina semumhangari ndimunotanga kutaura. Sorry, Dan. Ini namkurunga ndikafamba. Ya marida. Idare ndikabata. Ndo wasati wabata. Right. Saka. So indire. Alright. Ndikafamba. Mukurunga wangu ndo wakatanga kundifonera kuti ngatifambe kwandoziva. Ndakazvireta iti. Tifambe kwandoziva. Nenda kusaidiwana namufuro uko. Munetsa transport vanhu vachatinga kuti pano nokudoti tochifamba. Taurisaiva vati nzuka. Pano nokudoti toko ndichifamba road. Zvandanga ndisani ndafungidza kuti ndichaisanga. Iwo futi kwaiti tiende kwacho wangu wasingakuzivi. Wakaudziwa. Tikamira pano wachibvunza. Kumira pano wachibvunza. Asvikanze rubata. Ndobva tazosvika pakusvika. Pawakaenda wacho unenge usina appointment. Uchimedze mutikasvika itonzi munhu wacho aendo kunhamo kudotito. Pautotanga kutsvaga kumwe kwokubatsirwa futi. Kusiri bapi pasi vanhu kuti mafamba muchafamba hamuchadzoka musina kuita se kubatsirwa. Tikaenda wakasvika iwe ndobva wanotsvaga aitibatsira ndiwo wanga wari pamberi pangu because ndiwo taita madhiri awo. Waenda wauya nemuprofita uya. Profita uya shuwa mukadzi wao ndiye akati toda kubatsirwa. Tabatsirwa kudaro. Muprofita shuwa akapinda gemenzi patatanga kushandirwa. Mukushandirwa kwacho pakabuda nhauro yekuti munhu akadya vana mukadzi wangu. Ndobva ndati alright zvakanaka. Sinzi tichiri pakati pokufamba tichabata chokwadi. Tapedza izvozvo takwira marifts tikaita kumirira bere kuya mundarwe tikatazoenda kumba tumiriro mabhazi ekuenda kumba. Tadzoka tikazota anangurunga katimboenda kwekwe kwatikati tikaenda wakatiza kuye tikazoenda apa paningirine paJosia. Tasvika paJosia tikasvikawo muprofita watange tikambofambira yoye asipo tikati ngatitsvage kumwe tikaenda kumwe kwacho tichimirira kuya baba. Ndanzwa mataura kuti anzi munhu akadya vana vaviri ava mukadzi wavaira ndiwe wangu. Enderere. Alright. Taenda kune mumwe muprofita uye wekutanga tichiti tichasesa kuyako uyu timboendawo kune umwe because tikanzifambai kana katatu kana ka4. Taenda kune muprofita uye wakasvika nhauro dzandakanzwa uku dzasiyana nedzandakunzwa uku. Zvikanzi aiwa hazvisi mukunetsana mahari hapana muroya. Nyaya iripo imhepo dzinoda kugadziriswa mukati memadzenza enyu. Pane ushereketwa huri kuitwa pakati penyu neyona. Iwo wakabatwa kudzinza kwavo, ini kwangu kudzinza kwakaita se kwabata. Asi zvadaro kukanyanya kuzorerekera kwangu kuri kutonzi avo vakazoudza kunzi mwana wenyu mhepo dzenyu ndodzokuti mwana wenyu aite musha. Akarerekera kubhawa. Mutsetse wekubhawa ndowataona. Saka nanhasi mune mwana wenyu. Tapedza izvozvo avo vakazototi kubiya pachiwanhu chedu handiti kuti pfekai tiende wakasiya. Tikazoita kutoirawo mashure patazoenda kuno mumwe paJosia wacho futi anonzi Gandhi. Ndisatora mazita. Alright, sorry ndatenda baba. Ndobva tazoendawo pane umwe muprofita baba wavo wakanzi mhepo dziri kudzongera musha menyu ndodzikupasa musha asi da kuti musha wake asi chibvisa $10 mwana wangu akabvisa $10 tipedze maproblem ari kuita aya. Wabvisa $10 wakapinda mumba imwe wanzibatire nemugoti musha kuti udzokorodze. Mwana wangu ndiye akazoramba kuti mugoti zvokuti ndidzose anononetsa. Nyaya yekuita ndeyekuti baba wako ari kutuma zvikonzi kupfuma kutsvaga pfuma wasingatume sadombo. Saka zvikunetsa nyaya yekuti zvino ndane maconditions ekuroora. Baba wangu haana kuroora nenzira idzodzo. Saka bva waramba. Mari yebhengi yakadaro but azvipedza zvakadaro. Ava vakazondifonera kuti ngandei kumwe kwandoziva. Ndakaramba. Ndoda kutaura pakasi pedare. Ndakaramba. Chandakaramba ndichikuti manzwiro andakaita apa ndikagutsikana nayo.
ende pawakazobva futi padare yokutanga muprofita wechipiri uyo vakazopedzisira vachitoti vatenga muprofita. Inini kana wokutanga wacho pakanongedzwa mukadzi wangu anomboti watenga muprofita handina dambudziko nazvo because kunzi fambai hakusi kuti titage mhosva, tikunzi fambai tinzwe dare iro zvaticharonga. Pakazondifomina kuti handei kune mwe ndakandisisipo, ndakazofonerawo hama dzangu zvikanzi uyai kuno tinzwe kuti nyaya inyamira sei, ndobva ndavatsanangudza. Zvikanzi taifungidzira kuti nyaya iyi ingadai ikatopera kudhara because kana dare risingugutsikana kuti akakunongedza uroyi, chimwe chikazonditirwadzei kuti ndizorambe kuenda futi mumberi, chimwe chidiki-diki. Baba ndikazoti tiri kufamba asi tiri anda chifi matope, nyaya yedu iri kudai inyaya yekunongedzana uroyi. Saka da kuziva kuti muroyi ndiani. Baba wakaramba kuti handina kuanongedza uroyi. Tikati kotsamba yatakasiya ikokuye iri kuti chii, zvikanzi haina mubvunzi ndiri muroyi. Ndobva ndanatsaona kuti wada kunditenderedza. Wakatuma zvikonzi mari yavari kushandisa imari yakabva mandiri, saka ndiri kuti zviri kundirwadza. Dai chiwarwadza waitofungidza kuti ngatiwirirane. Ndafunga kuti chakukumbira dare chete kuti ndakatadza. Ndapedza. Pamusoro baba adzimai venyu vakabvuma here pan'anga pavakanzi mukudzi? Vakazviramba. Vakati chii? Vakati handina chandinondomboziva unless kana ndichimutsiwo nowavi ndisingazvizive. Asi dai ndaitozvizivawo ndaitongoti izvozvo handitozvidawo, asi handina chandoziva. Muprofita ndobvati chii pamhinduro dzaakadzi venyu? Muprofita akangotsenga-tsenga pana chikabuda hanza chaicho because ndikada kuti akati zvinotika ndinoenda kutomunyebera. Asi vanogona kuda kupindura iwowo matauriro wakaita because varipo. Pamusoro toda kuti baba wambotipawo divi rawo. Pamusoro dare chokwadi tabva muno mudare pakutanga takahatina kufamba nekuda kwekuti foni mukurungue wangu kwaanogara kuna network. Tabva pano takavirirana nemukurungue wangu kuti mukurungue huona hatina pana chafamba baba, tiitei kuti tibatane garewo pane network pautatu hwenyu zveshuwa. Tichingobva kuno ndakabva ndaudza mukurungue wangu ndati mukurungue inini hangu shuwa ndasingakuziva ndakangotozvokubvunza kuti kune vanobatsira kuna mufuro. Ndobva ndatovaudza ndakavafonera ndati mukurungue tisangani patenga mufuro yekuti tiende kuna mufuro pano. Ndikati nini handikuzive mukurungai asi ndangodhari kuti vanobatsira. Ende shuwa takasangana namukurungai wangu nenguva kuseni. Tasangana namukurungai wangu shuwa takafamba takasvika kwataienda. Munhu watanga tichinge tadharetwa tichibvunza kudaro hatina kumuwana. Tabva ipapo tabva tabvunza tiri papo tikati mukurungai sevanhu tafamba hapana patichadzoka kumba, tichitsvagei pamwe patogona kubatsirwa. Shwa takabvunza pamba ipapo pangatiri tikati hapana here vamwe vamunozova vanobatsira. Zvikanzi aiwa panapa padhuze panapa futi pazasi makadzikapo munoona pane vanobatsira, pazasi pacho futi pane vanobatsira. Ndikati amaita basa. Ndikati wamukurungai handei pazasi pataurwa pacho tibatsirwe. Tasvika pazasi ipapo zveshuwa takapagara, murume anga asipo, vana panga pangori nevana, mudzimai anga achinzi angaenda kunowacha kurukoko. Baba vanga vachinzi vangobuda, vana vakangoti baba vangobuda vana vaenda kubasa, mai manje vanodzoka. Shuwa takapagara. Takapagara ndakabva ndazodzoka kuna mukurungai ndikati mukurungai huona tapagarawo toita sei munhu hatisuziva kuti afamba sei, hatina ruzivo. Kotanga tadii kuti padzasi pamwe pataurwa pacho tingowana kubatsirwa ona ingwa dzafamba. Zvikanzi namukurungai hazvina kuipa. Chokwadi takasvika ipapo. Tasvika ipapo takubatsirwa takanga takagara tina kuenda maprofita ndoziva tichienda kunoenda paCrown but muprofita asati atombotara zvakawanda akatara kuti gara henyu kwamuri kokuye handi anga ari kuCrown. Chokwadi wedare mai wemukurungai wangu wakabatwa kunzi ndowakaparadza wana, zvikanzi hazvisi zvekumusha kwangu. Mai wasati watobatwa wacho iwo mai awo Dzenga wakatotaura zvikanzi aiwa pamwe ndomutswa handizive ndibatsirei. Shuwa muprofita akataura nemo wakataura zvikanzi muninyora uyo aripo dzamunadzo apa pamusana imwiri apa munomutswa amai imimi baba imimi kufa kwevana handisi kuona dambudziko kwamuri kwandiri, asi iwewe Dzenga uyu mukurungai wangu ndiwe kwako ikoko ndokune dambudziko. Ende Dzenga akabva anzi iwewe baba nyarara hapana chaunoziva, itonyarara. Uyo akatonzi nyarara mukadzi wake ndaakataura nezvake ndaakabatwa.
kwandakaenda. Tabva ikoko akazondifonera Nzenga kuti uyai pamatope, shuwa ndakauya. Tasvika pamatope, munhu ataida kuona akabva ati anga asipo zvichinzi anosvika mai manje. Mwana mukwasha wangu akabva abuda ubva atenderera vadzoka zvikanzi baba pane kumwe kwandaona kumusoro handiriko. Chokwadi takaenda. Tasvika ikoko muprofita echa akaigona kutaura ndezvekuti baba imimi achitaura inini dzinza renyu amuwirirane, ndikuona pane matambudziko, plus baba ndikuona mwana wenyu ipambi, plus ava Adzenga. Ndakazobvunza ini ndikati aiwa baba kune izwi raMwari, ndikati izwi raMwari isusu shungu dzedu dzanga tinadzo tanga tine shungu dzekuti uyu mwana akapararirwa ava vaviri vakapararirwa nevana, taida kungoti tizive kuti chaisakisa kuti kufa kwevana vachinga vachiri chii. Zvikanzi izvozvo imhepo dziri kubvawo kwenyu dziriko kwava dziriko. Ndikati zvena kuipa izvi tobva tazobva ipapo because uku takabva nemhinduro yekuti mwanonyihure imimiwo nemhepo. Izvi zvekuti iko chikusakisa kuti vana vaviri ava vashaya inini ansana kuiwana. Tabva ipapo bva taenda kuzasi kwavaitaura kuzasi kumwe kune mumwe takaenda n'anga iyo yakasvika yakataurawo zvayakataura yakati inini mungangonetsana zvenyu asi pandiri inini hapana chandikuona kutara kwakaita zvanzi pandiri hapana chandikuona chiri kungodiwa chete vanhu ingowiriranayi sei muri kunetsana. Ndobva ndadzoka kumba ndizvo zvochanganya Dzenga wokuzomutawo Dzenga nhasi ndofona mukuru ngaiona kachiuya katiende katitoka ma 3 times Dzenga akabva arambira. Nzenga, hauna kukwanisa kutaura kuti mudzimai wako ndiye akabatwa. Wakwanisa kutaura kuti muprofita akatsenga mukanwa haana kutaura chokwadi, ndizvo? Unotaura pangani paakaudziwa kuti imi mamai ndimi makaparadza musha vana vaviri ava? Papodzi here? Pamwe chete. Papodzi. Kumwe kwese uku vanga vakutsenga mukanwa? Aiwa, haana kutsenga mukanwa. Ndopavari kuedza kutaura. Vataura wani mafambiro atakazoenda because tikaenda kutatu. Kwokutanga ndopakatakura mashoko. Aiwa, pindura zvandobvunza. Vari kupi amai Dzenga? Varipo. Amai Dzenga, mukabatiwa pangani kuti munoja? Kawani. Hapana kumwe kwamukazoenda? Tikaenda kwatikaenda kuchitu zvikanzi mhepo iri mwana musikana uyu mudumbu make muno masari. Pochi3 vaudziwa futi izvozvo kunzi mwana uyu ano masari mudumbu. Ndobva wanzi zvikanzi sei ari kufa wana wangu wakafa 3 months. Mirira ipapo mandipindura. Mukabatiwa pabodzi? Ehe. Mukanzi muende patatu namambo? Ehe. Handiti? Muchinzwa kuti ndimi katatu. Kabodzi kaka mukabatiwa. Hapana kuchena. Pamusoro tazwa kudai Dzenga iwe Dzenga mumwe wako uyu paakanga ati ngatienderere mberi handida waifanira kuramba maifanira uye makaenda ingadai nhasi tichiwana anza yekuti amai avo vabatwa kaviri kana kuti katatu dai kari katu izvozvika titoti nyaya yedu yakase yapera saka iwe ndiyo kagumesera nyaya parodhi iweyo Pamusoro kakati kanzi tifambe nedare ndo katakafamba. Asi akana anza. Kana kasina anza dare roro chitongotanga kuti matongera rengereta ronzwa topedza. Pamusoro ibaba. Pamusoro iwe dare. Mina baba Dzenga.
manzwa imimi kuti mudzimai wenyu abatiwe nomungava wokuparadza mhuri yenyu. Mhuri ndenyu maifanira kuita simba rokuti madzimai uri kuona zvaitika izvi, mhuri yedu iri kuparara iyi, musha wavana varamba kumirawo, tabata kahwani tanzi ndisu, monzwa hana yenyu kupisa, motanga zvakare kusumudzira mubudise katatu kuona kuti dii riri kurerekera mutoro ndoro kwenyu here kana kuti raamukurungai kunova kwakaroora mwana wenyu. Atenda baba, ndikuda kupapindura ndichiti pokutanga ndo pamwe mashoko amukutauriwa tikazofamba futi keiviri ichiminzi tiite katatu uchiminzi tafamba kechipiri kacho chikangoita ndizoita kanvenze mabvunziro aita babawo kuti simi mukazodzoka mashure ndikaona maanza achifanana asi taenda different places kuti tabva kutenda kubvozofanana ndobva ndaona futi kuti awa kunditenda patati oona kutopinza futi bhizi kufamba kuye shuwa ipapo ndakapikisa ndikaiti azvakwana izvozvo maresults iwayo ndiwayo wari kuyaziva maresults ndo yapi yaikuzikana maresults yekuti pakataurwa kairi tikafamba katatu. Mirai mai handisi kutaura nemi. Maresults ndo yapi yakafanana yaukaona kuti apa zvaenderana pamwe chete apa ndo pamukaenda kujumba kunzi amaidzenga vanoita ndizvozvo kumwe kwamukazoenda uku maresults yakazofanana ndo yapi? ndiye kwechipiri nekwechitatu. Kwechipiri nokwechitatu pakanzi futi vanoja aiwa panotorwa mashoko chikafanana chii? mafaniro andikeedza kutaura kuti ndikeedza kutaura kuti patikazoenda kairi tabva kuno awa pakabatwa maidzenga ndikuedza kuti patakazoenda kairi kwacho zvatakataurirwa uko nezvatakataurirwa tikaenda kunewo wechitatu wacho zvikafanana. ndokubva waneta zvako ndikati asvaka zvapera kuvhura ipfungwa makurukota maona panonyaya iye wacho pamusoro ichangamira pamusoro timbokubatsirai isusu kana nyaya ichitaurwa manje tinonzwa kuti munhu atanga kutaura kuti chii. Ava vati mukuwasha wangu akambokwidza bva atenderera zvikureva kuti ndokwakanzi gadzirisai musha wenyu kusina kubatwa amai vapi. Ava handitika nzwisisai shona vanhu ava atezvara ava vari kuratidza kuti vari kuhwandira kukwasha havasati vafamba. Vanhu ava ndoshona iripo havasati vafamba nekuti ava vane nyunyuto yekuti mukwasha akambotanga atenderera bhazoti baba panokwandaona uyai timboona kupi kunoku handitika vasvika kwekwe zvainge zvaudziwa muprofita nemukwasha ndo zvikaudziwa baba ava zvinova zvinhu zvavasiri kunzwisisa pai mupfungwa dzavo. Ongororai nyaya. Good. Pamusoro dai ndakupindura baba obva kutaurawo kuti zvamukutaura baba neni haziwirirane zvachose. 1 chakakonzera kuti tizofamba kairi ndakabvumira ndichida kuziva kuti kana mukadzi wangu ari iye ari kuparadza musha uyu ndizvibatewo ndizvizive tozvigadzirisa. Saka tikazongofamba futi semafambiro atakaita. 2 ndaizoramba ndichiburitsa mari ndikabva kubhadhara mari murume uyu 750 ende achitumire zvikonzi atumire sadombo. Pamusoro kadzenga pamusoro yodai ini ndikuda kubvunzawo baba kwamuri kadzenga nofunga svondo rapera pasera apa mamuri muno ndizvozvo makabuditswa muno muna chifi makabuditswa nechinangwa chekuti kudii endai munofamba makafamba here statement yamuri kutaura ndoyamakataura musi wamakauya pekutanga makazofamba here kuzouya kwamaita nhasi. Thank you. Tikazofamba makanimazausi api ndiyati kutaura panga musina kunzwisisa makarara tanzi taurai zvinhu zvakataurika vaone tikazvipedza kutaura naye pamusoro baba makurukota ese yamambo yakarara nyaine musani kuti ndire baba toda kubvunzawo mubvunzo wani kwamuri mira machitaura nyara
ndipindure kuti ndoupoona Akarara. Hapana. Hapana, saka uzvana kuti Ndofunga kuti hawana kuzvinzwa. Aiwa. Nokuti ndabvunziwa nedare kuti makafamba. Ndakanzi makafamba. Imimi kufamba kwamakaita tipe mari zawo dzekufamba kwatakaita. Nyarara ndonyaya isati kutaura panapa. Ndinoda kutaura newe. Da kuti ndikupedzere pakupusa kwaunoita. Ndazvinzwa. Nokutaura mukamwa mako. Makareruka zvisingaiti. Ndazvinzwa. Waudza mukurukota wamambo Ndizvozvo. anotonga nachifi kuti Wakarara una zvaurikuziva una zvakadzwa. Wazvizwa? Ndazvinzwa baba. 10 was fine. Ndazvinzwa. Visa, visa. Amati ndotendera. Tempo. Ayo. Shoma yobo. Usado kuti ngwarira. Aiyo ndazvinzwa baba. Ingani kana ndatenda. Ndabvuma ni Kuti ngwarira muno. Usingafambi nomukurunga izva makapiwa jutira mukapiwa namambo kuti famba yakatatu. Usado kuti ngwarira. atina kungwa. Tinotokuona manje tese takadaiso. Kuti uyo kana kuti uyo tinozviona tozokuudza pane nyaya pane chokwadi tokupedzera toda kuti vatange vambozeya pamusoro adzenga Baba. ndanzwa muchiti mimi ndakazoti handicharamba ndichifamba mira yamazonde ndikuda faindi yangu anziri kuwe yaitanga yauya Vanotaura zvainoya. mira Zviri kuyi. mira atikangamwe amatofu kangamwe tinayo ungai wake aenda kumusoro famba izvo nyama zondepichana ndanga ndiri kuda kuti kuna adzenga ndanzwa muchiti mimi ndakazoona kuti ndichifamba makafamba katatu naye Ndizvozvo. ndo vamati kuti ndichazofamba kechi4 ndo vamati zvino zvichabatsira nokuti ndiri kuona kuti maresults akafanana Ndizvozvo. ndizvo zvamataura naye Ndizvozvo chazvo. saka ndopamba kubvunzwa pepe pamusina kunyatsopindura kuti mafananiro emaresults enyu ndikuda kuti ndinzwise kuti akafanana pape because pekutanga muri kuti adzimai venyu ndo vakabatwa ndobva mafamba pechi2 ndobva panzi imhepo dziri kwenyu nekouyu ndobva mafamba kechi3 ndobva maudzwa zvine kuda kufanana asi ndiri kuti inini pane 1 kwasiyana nekumwe kuviri uku kufanana kwamuri kuti mimi kwazofanana kwafanana papi nokudai kuti mira imi hanisa ndapedza kutsanangura Ndikutende. right dai kwanga kuri kuti adzimai vanonzwana vatom vano kumwe chete kwavakabatwa handitika pano kumwe chete kwavakabatwa taiti susu kwenyu kwaita 1 uku kwaita chi 1. ndo kwaita kuviri kwaita sei kwafanana but apa hapana kufanana because scale yakarerekesa kusaidi kwani kwenyu nokuti imi ndokwakabva kwananga kunzi jo ndo mafamba kuchitundo vamanzi kwese mwakafanana mese muri vangani asi kune kumwe chete kwamakari wachibhagera imimi chamakarowa kusaidi kwenyu saka kufanana kwamuda kuedza kutaura pa kufanana kupapi Ndatenda baba. Ndatenda ndoda kukapindura baba. Kufanana kwandataura ndoda kukujekesa. Ndikuedza kufanana kwekuti patakafamba kechipiri nekechitatu zvatakataurirwa zvakatifananei. Pakanzi mwana uyu masare nemhepo. Saka masare aya anorava zvanzi azviite namukurunga wangu kuti mwana afe 3 months jikwana 3 months apa kanzi kana gore. Imimi mungotendera mahara because kanzi chamunyanya kutendera chiti kataura kuti nyaya kunongana uroyi. Saka uroyi wamukunangana ihwohwo. Awakazodziwa kunzi amukurunga zvanzi alright. Tomboti mimi adzenga wanoroya. Tazvibvuma. Mazvinzwa ndo wakajawana wakaja wenyu. Wakabvunziwa mubvunzo iwoyo. Zvisinei kuti wakaja. Tomboti wakaja. Zvikanzi neimwe muprofita wacho ini ndikananga mai wanguroya asi ndikabhadhara. Imi madingowira nazviperi. Hapana nemhosva. adzenga ndifunga mukapa matsanangurira muri kuita Unoziva here kuti muprofitaro akabembera zvake kana ndichitaura kuti ndikati inini adzenga vakajai vasina kudya zvinorevei iwe unodzimbiwa nei ndiri kuti makura kai Alright. Ndatenda baba. Ndokupindura zvangu.
anogona kuzemberera shuwa zvinoitika kumaprofita kana ukatotenderera anogona kutenderera asi achikuudza anza iri wrong iri correct asi usinganzwisise ndo pamudakedza kutaura ndapanzwisei pa ndikuda kuvapindura ndichiti hazvina mhosva tomboti andikuudza chikwadi chandisiri kunzwisisa ndinochibvuma chakadaro asi nyaya yandikuda kuudza nchokuti inini ndakandimhangara kuti uya kandini ndiri muroyi zviri correct here kuti munhu anokuudza kuti umuroyi ndipindurei baba pamusoro munodare shuwa makauya muri vaviri kuti ndimi muri kunanga nahuroyi madzibaba pasina ana amai nhasi mafamba imi mungava nobva wananga kumhuri yenyu uno madzimai yenyu kuti ndo vari kuparadza imba yomwana wenyu handitika aparadza imba yevana ndiani ndibaba aiyo ndibvunza kuti sendadaro aparadza imba yevana ndiani vana vari kufa ndo vani ndewangu ndoyenyuka imi baba munofanira kurwadziwa nokuparara kuita vana venyu kana kuti vazukuru venyu nhasi mafamba kwabatwa mudzimai wenyu maifanira futi kurwadziwa kuti sei mudzimai wangu saka ndiye ari kuparadza muri zvandisingazive mototanga kufamba zvine masimba kunzwa kurwadziwa nemusha uri kuparara unowa wenyu nomudzimai wenyu madzimai iwona mungawabata isisu todii kuti tibude pachienda pamusoro pomusha wevana vedu zvabvira kuna amukurungai vari kurwadziwa nokuti mwana wari kutakura nhumbu dzichiparara handiti musha wevana unofanira kumira pavaviri kwete kuti vabereki muri vaviri motanga kunetsana ndimutopaza musha wevana muri 2 ana amukurungai pamusoro vana vakauya handitiri kuti ndakanangwa uroyi tikada kutarisa mamukafamba harisi kutaura chokwadi here akanongedza uroyi mumwe ndoupi avaka vachinongedzani wakauya vachimhangara ndiwo vari kumaprofita zvikanzi chii kokutanga mujenya wakaenda kwavo avazenga saka toti wakanyebera in other ways toti pakanyebiwa here uyu anoti pakanyepiwa murume uyu nokuda kwokuti uroyi uri kunzi wabudira kumukadzi wake waifanira kubuda paari achinzi ndiye ruja chii mirai kana musina zvamukaongorora kumuchinda panototaura handiabhadhariswa apa kunzi find $10 nozvikonzero zvaakaita iye akatotarisana nachief ko kwaasiri kutarisana namambo uku ari kuita zvakadii izvozvo zvitarisei futi munofanira kuzvitarisei izvozvo because kana titonga dare tirege kutonga mhosva tisingatarise munhu wacho pamusoro ndakandikumbira secretary zugorora kuverenga samoni nababa kuti rakanzi kudii tafire nyika dzenga ndiye mumangari amangari atichaona tom spiwe chigwande amai vaspiwe handiti nyaya yavamhangarira makatinanga horoyi ini nemudzimai wangu hai mirai makadaro ipapo ndipo ngatitangirira ipapo iwe nochi pamusoro ibaba statement tesitarinzwa muno rinodare riri kutaura kuti imi nemudzimai wenyu ndimuri kunangwa nomujenya wokuparadza musha wevana vana vaparara 2 kwamakatanga kufamba imi kwakabatwa yani mudzimai wenyu sei muprofita asina kubata baba mweya wakananga wakati imi inowa ndiyo nyaya yamukatumwa nachifi muno rinodare kuti fambai muende kunoona kuti chii chaparadza imba yevana madzoka nhasi mapa ripoti iyoyo
ikutaura kuti ini mudzimai wenyu mabvuma kuti ndiye akabatwa anova mudzimai wenyu. Ndopanga tichitaura paya kuti imi itsvai mwoyo nokuparara kuita mhuri. Ndatenda. Ndikabvumirwa kubvunza. Kudaira kuti murume anodzenga kuramba kwaakaita kuti vaenderere mberi vachifamba anga achiramba achinyara nokubatiwa kusaka akaramba. Dai wanga uine simba nekuti ndiwe uri kufirwa nemhuri, dai wakaita pauro kuramba uchienda. Muruda kutiudza kuti udiwa mai. Woziedani mhuri iri kufa. Tisina kuudza iwe. Jari kuramba kuramba achifamba. Nai pamusoro nai dzinga. Baba kubvunza wamubvunza. Ndatenda baba. Iwe ndiwe wakakwirira mukurungai wako dare. Ndobva mauya muno mudare. Dare rikabva rati mimi chimbofambai. Makabva mafamba pekutanga pakanzwa zvamakanzwa, pechipiri pakanzwa zvamakanzwa. Iwe ndiwe kurwadziwa kaiwe. Kechitatu obva wanzwa zvawakanzwa. Mukurungai obva ati ngatifambei futi kuenda pechi4. Iwe obva ati zvakwana. Zvoreva kuti iwe wakagutsikana. Iwe uri mumhan'ari futi, ndiwe kurwadziwa futi. Ungatiudze here kuti iwewe zvawakagutsikana nazvo zvawadzoka kudare nazvo ndezvipi? Chandagutsikana nacho pamusoro pedare. Chandagutsikana nacho ndechekuti pamuprofita wechipiri tabva kuno kutanga uyu wokubata madzimai anga. Akanditaurira zvakandigutsa. Asi zvaakataura zvakafanana nekwandakazoenda kuno muprofita wechipiri. Ndo zvandati zvikandigutsa. Kuti sei zvafanana. Pamusoro ipapo ngatitaurei chiri chinhu chaicho chinoti jo tati isusu pane iwe watika uri kurwadziwa nokuti wakanangiwa uroyi. Saka obva madzifambai. Saka dare riri kuda kuti iro rizive kuti iwewe chakazokugutsa ndechekuti ndakagutsikana here kuti uroyi wandakanziuya uya ndakabatiwa ndizvozvo, kana kuti hazvisi sezvo wakati iwe handichada kufamba. Good. Ndatenda baba. Nyaya ikandigutsa, mashoko akataurika, chandinofungidzira ukafamba uchibata chinhu chimwe chete unogutsikana nacho. Nenyaya yekuti sei chataurwa pachataurwa. Chinhu chakasiyana nekuzofamba kwatakatakairi ndechekutanga. Mashoko akataurirwa atakataurirwa nawo wakatoita ngeneka kutobira. So nyaya iyi haitoperi. Nyaya itongoripo ndoyekuti kana tiri kuti tinoda kupedza nyaya okuperera paripo, kana tiri kuti ngaende mberi kokuenda kuriko. Saka tirege kungoramba tichingotenderera tichingosangana panzvimbo imwe chete. Panopedza nyaya iyi paripo. Pamusoro yamatope makurukota venyaya vandaona aiwa vataura vachitonga mwana wenyu. Shoko rinenge randabata inini riri kutaura kuti dzenga uyu zvikataurwa nomuprofita wokutanga anzi ndikagutsikana nazvo kai nopo chipiri apo zvese zvinhu zvakaenderana izvo. Saka hatina kumberi kwatichaenda. Ndofunga nyaya yadzenga iyi vana venyu vachitaura saizvozvi kana nemiwo nzeve dzenyu dziri kunzwa. Makurukota yapedza nayo. Ndogutsikanaiko nayo dzenga. Baba. Ndogutsikana nechii panyaya yako? Panyaya ikandigutsa ndeyekuti ndikagutsikana nenyaya yekuti patakafamba pechipiri pairi tisingaonerera tikafamba katatu. Pairi patakafamba mashoko akataurwa efanana. Kunzi mwana wawo ane masare mudumbu. Awa patazoenda pechiri zvikanzi ane masare futi. Panzarwo awa akapikisa kuti hazviite kuti mwana afe ne3 months. Ndobva zvanzi nomuprofita kana gore anofa chete. Handina kuzvishora sidai ndikangozvibata ndazvigamuchira. Wakabata pekutanga ndipo wainawo. Iye wakabata pechitu. Saka ndinoita sei?
akatongomira matongero neta dare zvazvingakapasisa ndizvozvo nekuti chikakonzerwa kuti tifambe idare nhasi tadzoka kudare futi saka zvine zvapasisa dare ndo zvandichatendera namo. pamusoro itanga ndichikumbirawo kubvunza kuti hatina here dare rino rimwe rinoita dare rezvemweya riri under Chief Matope kuti rinogona kuti batsira panyaya dzakadai so kuti kana dzanyanya kuenda mberi dzinongokumikidzwa kudare iroro kuti dare iri kana riri kun'anga kana kuri kumuprofita tobva tasvika ipapo torevhurwa matare edu ese ari munhu anoronda matare zvine gwara. Hozi manzwira andaita nanichinzwa so kuti matendere ese avakaita vanhu wavo vese vavakaenda vakanga vasinganyatsoronda matare chaizvo chaizvo. Hatina here mumwe munhu anogona kutirondera matare anouya nekuseri kwenyu Changamire? Ndikupindure murume. Izhisha rino iri imvura iri kunaya. Ndofunga nzizi dzinozara idzi mvura. Ndikadzika pakabani apa ndinogona kuti iri kusvika mutsapfu umwe. Apa ndinopinda unoyambuka. Se usingagone kuyambuka ruya kana akazara. Ndoenda. Unoenda? Ndakupindura. Nyaya iyi tikada kubvunza kuna ana amai wechikuru tikatarisa panyaya yokunzi masare mudumbu izvozvo can do zvinouraya chi totarisa futi apa pamhan'arirani toti uyu akati muri waroi kunyeba here akamhan'ara zvechokwadika masare anowanika futi achiuraya chi mwana. Saka ngazviite 50-50 upiwa tambo zvakare. Hai tambo inozowanika ikoko tinenge tisina basa nazvo, anenge anonharo nazvo ndiye anozodzoka. Masare anouraya, muroya anoroya. Apa kureva kakuti uyu iwe handiti unotezisika nazvo kuti ukananga mukurungai wako huroi parufu hwakanaka. Ndakamuudza kuti shamwari tibatsira. Aiwa ndipindure. Ubvumirana nazvo? Hauna kudaro. Asi mazofamba pavha wabata amukurungai kadzi vako. Saka iwewe wakabvumira. Ukuda here wewe kubhadharisa amukurungai kadzi kana kuti mukurungai rume kuti ndakakubatai kuti ndimuri kujavana womwana wako? Pamusoro Changamire, inini hapana ndingori hangu semusungwa ndakakwirwa dare chinzi ndakavapomedzera. Kana dare richinge raona ndo richaziva. Asi inini kwandiri hangu, inini mukurungai wangu dai zvanga zvichinzi kana inini ndaonekwa ndine mhosva ndaimuripa. Waimuripa? Zvichireva kuti awa mukurungai kadzi ava wakabatwa kawo ukavabata nditi iwewe nomukurungai wako. Saka toparova sei? Anondirei padzenga. Ndopandiri kubvunza. Anondirei padzenga. Pamusoro ndinoda kubvunzawo zvinhu zviviri. Mamhan'iriro andakaita ndofunga pane umwe musadare ataura kuti nyorai nditiverengere samoni radzenga. Mukati atoriteerera vanhu takabatwa uroi tikanangidzwa uroi inini nomukadzi wangu tomboti mukadzi wangu shuwa muroi andirambe hazvirambwe uroi unoda kuitika. Asi ko inini kana ndisina kubatwa uye ada kutoripwa neni dare riri kuti chii? Akakwira dare mukadzi wako ndini musapindurana pamusoro edare pamusoro edare baba imimi baba emu toda kuti timbotaurirana tinzwisana nditi imimi mati
ende ndoda kukumbirisa kuti mupindurise zvichanzwa negukota rese riri kumberi kuti imimi muri kunyatsokupupura kuti amukurungai venyu avo kadzi avo vakabatiwa uroyi ndizvo ndizvozvo. iwo bva waita sei? bva wabvuma taurisa izve Bva wabvuma kuti zvoshuwai ndobuda handiitika taura chokwadi Imi taura chokwadi. makurukota nyaya nyayayo makurukota ndokanza kuwandirana pamusoro yevabereki mazvinzwana mudare mataurwa kubva tichitanga pamusoro mudare mataurwa tichitanga kuti dare harizi rokuparadza kana kupesanisa asi riripo pakuroramisa vanhu. Mukurunga namukurunga kana vana varoorana kusunga ukama. Chandaona pakati pevaviri mimi vabereki hamusi kufarira kuti dzimba dzovana dzimire. Muri kutsvaga homwe dzenyu kuti dzifute. Hamusi kuda dzimba dzovana kuti dzimire. Dzenyu dzakamira sei vabereki venyu vaida kuti dzimire. Asi mimi vaviri ndimi mhunza musha dzaparadza misha yevana. Nokuti vana ndikatarisa pari zvino havapo padareni. Imimi vaviri ndimo kutarisana zvakanyanya. Ropa renyu kana kuti rakatadza kupindirana pakuroorerana kwakaita vana tomboti kurema kwenyu kwakafanana. Ndizvo. Asi matadza kubatanidza vana kuti vamise musha. Rufu vamwe vanoti murayiro waMwari. Chaberekwa kwasara kufa. Mwana aberekwa matsvaga matsvagisisa kuona kuti chii chaparadza dzimba dzovana. Mawana zvamawana. Asi mumwe nomumwe pari zvino ari kuchochora homwe yake kuti dai adi ndabhadharwa uyu dai ndabhadharwa. Ndizvo here ndokuvaka vana here? mubvunzo uri kwatira ndi muri tu. Alright. Ndenge ndaka kupindura zvino. Inini handina dambudziko nokuti homwe yangu ifute. Ndine zvandinotoitawo matsvagira ndoitawo mari akatonama zvakanaka. Nyaya yandaitombodada mukurunga wangu zvaiti kubva pandakatanga kumhanyara awa wakatakura mwana wavo wandipumha uroyi. Wapedza kupindura pawapindura patanga tumire papa pindura idairai. Inini pamusoro iyeyo dai inini zvishuwa zvinotondidzingawo kuti mukadzi wangu ndinaye mwana wangu wanotodawo musha wake nemurume wake but zvako zvikutoitika zvikutondigumira. Alright, simbondipindura murume wakataona kufita ushodzi waunzi koya akaja vana vake iwoneiko nazvo pindurai pa pamusoro inini ndazongowanikira pakuti mwana wangu ndiye ari kutakura mimba dzikujiwa. pamusoro hamuna kupindwa matoga kuti mimba dziri kutakuwa idzi ndedzinza rekwahumba here kana kuti ndedzinza rekwatembo? Pamusoro mukuru wangu vari kushota ndewekwahumba here kana kuti ndewekwatembo? pamusoro wako mukuru wangu danga rekwatembo pasina wekwahumbera. Zvandadai tisiri pano basi wako hungo waripo pakutakura mimba nopanda kutaura ndosaka ndokutaura ko vakati iri kuja manyana yaene ndosaka nhasi dare rinotipupurira uyu ngaataure kuti ndoja. Pamusoro vabereki pamusoro nyaya taiona vaviri ndivo vanova zukuru vari kuparara. Ndizvozvo handitika asi ndikatarisisa kana kuti kutarisa kwedare tiri kutoona isisi sevabereki imi musha wavana hamusi kufarira. Ndizvozvo ndechokutanga dai imi muri vaviri maamuchida musha yevana mainyatsobatana kunzwisisana todii kufamba shuwa muri kufamba asi mukati mokufamba kwamuri kuita mese muri ana makurutosi hakuna ari kubvuma kuita mudiki pakubatanidza mhuri dzenyu kuti dziite musha nevana vanorarama. Mumwe nomwe ari kuramba kuti handizi muroyi uyu woti iwe ndiwe muroyi
dai muri vamwe maita vadiki kuti mushaiwana imire nekuti tutoona kuti mutopaza. Ndatenda baba. Handisi kuda kupikisa, ndida kutsigire zvamataura. Chimbonera ako chama. Ndipana baba awo. Awo. Ndida kubvunza ini kuti iwo yanonzi Masari aya. Yarinzi yano mwana wako iwewe. Tikabvunza ana mai wechikuru hayatarisiwe here. Pamusoro wedare. Ndakukupindurira asi mai vacho ava wakatoneta wakatobvunza muprofita kuti mwana achatopedzera chekwa nyama kana ari Masari. Akambochekwa here. Totofamba naye mwana. Akambochekwa. Takafamba naye kakawanda. Imi chine baba ini. Masari yomukati akayachekwa sei. Pamusoro wedare. Ndosaka ndati ndatanga ndataura ndikati wakadza. Baba. Imi tatimbonyarara tipindiro arume wenyu. Muri kumhanyei? Imi yanowanika tibvunze vamwe vasiri vari munyaya yanowanika paino pai. Haikona zvenyu kutarisa pasi muno mudare taurai chokwadi. Kunze nomukati. Mukati macho mukachekwa sei? Saka ndataura pamusoro ndikati apa ndakupadaira asi nhaudzire andava ndo vanofamba nemwana womukadzi ina ndisindofamba naye asi iwo wakandiudza kuti mwana wangu pakutanga asati atororwa vanogadzirisa zvavanogadzirisa vanenge vachiziva kuti mwana wangu akadai. Akamboyachekiwa here? Chipindura pamusoro funga mwana paakashaikira mwana wekutanga ropa ndikauzvone vamwe kuti zvinogona kudaro funga takafamba akachekwa pekutanga pechipiri akanzi akuda pamwe dzimwe dzenguva anenge ari mudumbu funga akapiwa mushonga wekudya poriji wokupfungaizwa wokupfeka kunze mukati anoita sei anopera asi tazoya kumweya uku kuchataurwa zikanzi Masari mwana akanzi Masari anaendeye kuiswa ndati matabasa akaiswa nani Masari zvikanzi muyengi ari papo ngati kwete tibudirei pachena nokuti muyengi ndiwatulaita sei nhasi nokuti ndiyarikodhesa kuti vana vafe akati Masari zvataurwa kaizvozvo zvikanzi asi ane muyengi panyika ndiyakaisa mamusari api ini chandogona ndechekuti ndoita go back to send ndobva ati ndokwasamudza vana ndikunzwa vana vari kuchema ndati waita basa paakangodaro cheri ndomutsa vana afunga mukuru wangu akati vana vanomutswa tivaita sei kasvaka takutoenda totozvisiyezvi takutoenda kakusungunyepera iti papapa vajosiya ndobva watotaura vakatoti tatozvisiya kana zvikada zvimutsa vana vanomutswa toyaita sei ndopakatotanga kutonga ipapo ndofunga takatipadarika havana kupabuda ipapo ndopatikanesera kuti imimi mweya chitibudira ndipane nyaya yedu kuti mutibudire pachena kuti Masari acho akaiswa nani zvamuti yakaiswa nemuvengi wacho ndoti kuda nhasi nokuti ndari kukonzera kuti vanhu vaite safeta titibudire pachena muvengi ndiani akapatsenga sho vanopatara asi 1 ndakataura tini chandogona tachekuti go back to send ndomutsa vanhu saka vasati vafamba vanhu akaramba kufamba mukurungai wangu mauya kubatsirwa inini zangu kutaura nyaya yeMasari iyoyi hatina kutanga kufamba mwana asati afa namukurungai wanga ndikabva kwangu kuchindunduma ndichienda kukwanya maropa mwana tichinaye mumaoko ndikatomubereka mwana patikatanga kusvika kuti hod tikasvika konzi mwana uyu imhepo dzokuno kutadza kuda kupupura zvakuregera zvavo tikabva tikaenda koita pfungwa kucharara kunhengirikini kungotsvuku zvikabatiwa futi hamuna bvunzo here mukurungai kuti hanzi kudii mukapindwa kuti kudii naakadzihamuchaziva pamusoro ndichiri kuenderera mberi tikaenda pamwe futi usiku zvikanzi akapiwa munamato muroora vangu ndikabata mwana kudai zvikanzi mwana wenyu mukamuchekesa Masari here Masari anaende mweya yechina ndikacha handisi kuziva pavari kuti vari kuda kubata pakuti wati ndini here ndikamuisa Masari kana yachi ivo vakatoudziwa nawokupedzisira uyu kuti mudumbu momwana gadzirisai mudumbu momwana pamuprofita wokupedzisira taapa asi uku tikazvibata futi tiri kwawo kwanyamaropa kana vachiramba kuramba zvavo tikaenda tiri vatatu inini nomuroora wangu awachiuya achibvunza baba wakagara pabhenji kuti manziko zvikanzi mhepo dzabatiwa ndodzogunu namai awachipindura nomuromo wangu zvondiri kunetseka kuti vari kuramba futi wachiri kutenderera kungonzi Masari hayasi yari kubatiwa inini Masari futi
pamusoro mwana wangu akatonzi akatonziwa mutonga mai nemwe akanzi akatorwa chipfeko akatonzi vabvunzei ivo akabvunzei kuti akatorwa chipfeko akazvishari zvakabuda zvese pachena musi wacho angotaurawo inini panyaya yemasare iyo inini ndinofunga ndino vana vangu 5 ndofunga 3 vana vangu wokutanga ndakachekwa masare kairi, vechi2 ndakachekwa masare kairi, wechi3 mukomana mwana akahwara angatwa ne 5 years akangoneta miri so vanozviziva akuru akati masare kuchekwa kwandaita kwanga kuna sare hwane ranga rakakura so ndoraimutsa madiki yaichekwa yaiya risingabudi ndakapiwa mushonga wekuti sare ireri ruuye kumusuwo ndakachekwa sare rikakura so ndino vana 3 ndikazosununguka vamwe 2 mashuro iro rachekwa mukateedzera maprofita munorasika vanhu vamwari masare anouraya kana mwana ano 2 years 3 years 5 years pamusoro iti kubatsirei isusu totoyazivawo futi masare aya kana kanzi tivarume hatiite masare asi murume wese murume anoita sare munozviziva murume anoita sare sare rinouya kuseri murume hatiti mukunzwa pane sare masare anogadzirwa pamusuwa panopinda nomukadza apa kana yariyo yechivanhu yekunzanzi ndeyokugadzirwa yaye yanogadzirwa pamusuwo paunojamba paipai wajamba sare handi mukunzwa saka ava vanhu ava ngavafambe vasanongedzane uroyi pasina uroyi varapise mwana wavo varapise vana pamusoro ndofunga nyaya yatiri kuona apa yekuti imimi emi wamukurungai handiti kufamba kwese kwamuri kutaura uku muchiti mwana wangu nekuti ari kufirwawo umu zvindo zviri kundirwadza kuratidza kuti mwana wenyu muchiri kuda kuti ave mumusha mevavo handiti avo vavo zvakare ndiri kuona kuti vari kutaura nyaya yakada kungofanana naiyoyo saka apa imimi vana mukurungai dai maedza kuti nyaya yehuro iyi yamataura iyi mufambirai nyaya yekuti vana mumusha ogara sei because imi tiri kuona kuti mwana wenyu hamuna mutora kuti hamuchamuda kuti aendewo ende vana vacho vari kudanana handiti wari kuwirirana saka saka ipapo ndo pane nyaya yakanapa zvakadaro imi mekanya muchiti muri kuwirirana kuti muchiri kuda kuti mwana wayo aendewo chimbobvisa yehuro iyi mufambira kuti vana ari kutaura huro yemukurungai wangu aiwa kana iwe wataura wakati dai zvaibvira ava vaibvisa nyaya yechi ndofunga wambotaura vakati vanondibhadhira vakati izvo ngazvibviswe mutanga kufambira nyaya yokuti musha wevana unomira sei pamusoro inini hangu ndaikumbirawo changamire kuti pane mukuru wambotaura kuti kodara rigone here kutsvaga iro vanhu vanogona kupatsanura navo pamusoro iti patakupindurai amatope avana muprofita havakwanisi kutsvagirai muprofita amatope vanotonga nyaya yauya mudare handitika maprofita changamire pavaripo cheteka kukupatsanurirai kuti imbofambai mafamba pamadzoka ka uyai nezvamauya nazvo moudza changamire vanopai gwara reupenyu varipo pakukuyananisai ndotenda hangu kufamba baba takaudzwa pakutanga pakataura neye kunzi kwandogara kuna network hatisi kubata tobva tazoudzwa pechipiri tobva takubatana tabatana takafamba kumwe chete muchapindwa nachangamire ndakafamba kumwe chete kwandakaenda namukurungai wangu ndaenda naye kwandakaenda naye iye kwari kuti kutatu takazotouya pamatope takangoti kubva apa tobva tatoenda apa mira wakadaro matofu unoswera vaudzei zvokuita vana venyama ndakanati haya chinhu zvati kutoona ivo zvasitoa hatori nashungu nekuti vana vavagare pachi vese because hapana ane tsitsipa vaudzei zvavangaite because dai vane tsitsipa dai atovafambira asingatovafambire nyaya huro iyi
taita nyaya kuti agadzirise chi musha wevana asi tikuona kuti ivo vakamira pane vada kubhadharwa kuti nini ndakananga uroi ndifuna kubhadhara nakandinanga chi uroi asi tikatarisa pamakarorerana vaitokubvunzeyo kuda chii kune apa ndokananga uroi iko zvino mukadzi wako akabatiwa uchaita sei alright uyo toti awachabhadhara nebhukosi ndichida kutobhadhara tiri setiri tu pastatement pakanzi nakananga uroi ini nemuchi abatiwa ndisandi kubvunzisa uchapaita sei haizvo zvakudai aiye kubvunza iwewe andabadari ndiri kubvunza kuti saka uchapaita sei zvapadai apa avakakunangai muri tu asi wana abatiwa wani wako abatiwa pautuwe iwe usiri wabatiwa anzi uchaita sei uchapaita sei apa handina hanzi ndosaka taiti fambai kukaita sei dai makafamba wakawanda dai zitinyazowana hanzi yenyu yakaita sei yakanaka asi apa nenyaya yekuti imimi uchingoti azvakwana asi kokwamabatwa uku munokuvhara nei ndatenga mambo nashoko amatandanzo pandakauya ndichimhangara nyaya yangu ndasina tarisiro yekuti muchati tifambai asi mazondijekesera nhasi kuti pataide kuti tifambe ndaida kuti muwake musha wana ndo matauro amaita ndaanzwisa chaizvo zvisinei nenyaya yandakamhangarira ndozvazviri kureva kana waya wanga unopfungwa dzako wadi ungozvipedza handaizvikwanisa kuzvipedza zvinopedzwa nemi saka kuya kuna mambo hanzi mbudzi yazvarira pavanhu yatiita ndirwembwa handaigona kuijustifya ndege kutotendera kubva kwese kuuya kunoku kutoti ndikaendawo kunovatorwa usingandizive vanondienzanise nenomukurunga wangu mukurunga wangu nyaya yekuwaka musha uyu tikadai tikatowaka kudhara wana wedu tikatozvifambira tisina kuya kwamambo nekuti uyu paakatora mwana wake andinanga uroi akati mwana wangu anofa akazodzoka nemwana ndambwe wake wati tadzoka nomuroora ndikati kokuwaroi endai wauya tikumbira neruregerero taita moti wauya tikumbira neruregerero zvitopera dandisina kuya kudare rimene nyaya iri apa ndeyekuti ava vari kutaura kuti abatwa mukadzi wangu imimi kana muri kumba kwenyu kunguva yezhizha ino hamusati marovha kumunda here adzimai vanyu vachienderera zvinoitika ndozvikaitika ndisati kubvunza saka uchapaita sei apa totava vakanyepa here vozuro wabatwa kawo upi iwo nokutanga zvakabatwa zvataurwa zvechipiri zviri zvinowawa hazvina basa zvinobasa ndozvowawa zvokubatwa kwangu ausiri wabatiwa zvokubatwa kwomukadzi wangu ndizvozvo saka apa imasari ndo vanyatsobata ya because wana wese wasati wafa kufamba kwawaita waizvibata kusvika wana wese wafa asi zvaibatwa because kurwara kwemwana vanhu munotombomiramira haugari panzvimbo mwana achirwaraka munototenderera mukadzi wangu ndaitomuti enda kwamurungai mufambi kwavanoziva waitenderera sekupupura kwaita madzinanga matope vabatsirei vanhu anobatsira anozwisisa vozokana machita nharo zvirazva kuti nai vana chakugara vese here nai mugara ku ndozvekukonzeresa pane separation vozi kana anhu aita umwe anenge ainzi ainenge afambire munharumba kwavo vozi ndopfungwa dzani ava ka kuti ine handingambotenderera vozi uya rumba kwake ndizvozvamutoita condition yekuenda kwaakaita mukaona mukaita flashback condition yekuenda kwakaita kuti mwana wavo anga ari kumba kwavo inyaya yeurori iyoyi saka simpo wakazomudzosa wakatotumira samukuru wamudzosa ndikati aiwa ngawawe ndandine kafungwa kuti waiuya ndikati amukuru wainge waya kuno ndandine kafungwa kuti wachasvika pasabhuku towirirana nasabhuku kuti tipupurane nyaya yeurori yawakataura kana ndichikumbirana rege tokumbirana tovaka musha uyu semashaurira maita kuti ndaida kuti mufambe muwake musha upi uwoyo avakaramba kuyanza tuweko kemirwe kuno pamusoro yechanga vhiu yandaona inini
ndaona sekunge varume vawiri ava inyika mbiri dziri kushandisa vana kuita giraundi rehondo. Mumwe akamira kumhiri, kumwe ari kumira kumhiri, vachikanda mabhomba pavana. Saka hondo dzavo vari kudzirwira, vana havana chavari kuziva, zvokuti makavabvunza mavhiyu yayo anogona kutotanga ngeyakatanga vari vakomana kana vaigara munharaunda imwe chete. Kana vakasangana varorerana kudai vamukurungai nemukurungai, vanogona kunge vakatadza kuwirirana mumweya, vava kutanga kukandirana mabhomba pavana. Saka vhiyu yevanhu ava inonetsa kupera kana pasina hwana akurirwa. Somaria no mar. Kuna vese vaita vakuru. Somaria no mar. Kudai zvadai. Nokuona kwangu. Muroro wako wata una pamba. Wakapanana gukuru rino mwana wako? Havana. Tora muroro adzoke pamba. Iwewe. Handiti? Amkurunga. Zosera imwana kumurume wana. Ndatoneta mama nasiba. Mirashi. Vai mambo atauri. Zosera imwana kumuridzi wake. Pamukaja pfuma handiti? Pfuma mukapiwa? Murudo. Zvokuwirirana kuvana venyu neimana mukurunga. Dzosera imwana mwana wenyu kumuridzi wake. Mamudzosera. Tiri kuda kuti iyewo mwana wako nomwana wako ngavabudewo pamusingazivo imi vaviri, imi 4, imi 1, vachiendawo vachitsvakawo dambudziko ravo, vanosangana noparinopedzwa. Handiti imimiwo kana makabatana muchinyatsowirirana chaizvo fambai futi muchigadzirisa papi, kwete kufamba muno muromo wokutaura kuti iwewe ndiwe muroyi wokubaya vana vomwana wangu akaroorwa mumusha mako. Handiti ndikuona kuti takaipedza takadaro pakanaka. Ngadzokere kumurume wake moita chinhu 1 mese. Handiti takura muroro uende naye. Ndatenda ndisikuda kupedzisa vati mukudaroka machokiro yaita mbuya wako avachichoka kumurora mwana wavo amusikuda kuti mwana aende kumurora. Mwana wangu atorina mukana wekufamba murume akarotumira mwana wekufamba naye. Iye ano mukana uyu. Mwana wako ari kupikuri ariwana ngauya ane mapushi anotoya Chendere agariko. Agariko anouya kugara kunogutsa. Kufamba nomwana nikatadze kufamba nomwana achirwara kuti baya akaroora mumwe mukadzi futi mukomana wache mwana wacho zvinobezere gara apo patinokuona kutaura kuti kunokurugara mumwe mukadzi saka uyu kana achinge aenda kunogara pai murume wake kudaro kwakambopira kuti handichape kunomuyisa saka uyu kana aenda kunogara pai 1 2 imba yake akavaka uyu inini ndetobikira mabhiridha murume wangu ndaivaka imba yake irogara nomumwe mukadzi saka chanogara pai tokuiro mutijeisiri ari kutaura ndokupi ndiana kutaura amaiguru ndizvozvo mukoma wemukadzi woushu nyarara zvenyu uyo anogona kuita kana 5 naiwe mukoma vakadzi ndiwe muridzi womunhu makarambana ndina akatorwa vabereki vake vakakutorera vachiti tikuda kuita sei muchirungu panaita musuwo yemberi ndati vakamutora vachiti vakuda kuita sei naye sichoti vakamutora kudaita sei naye vakangoti noti afiwa nokuti afiwa iwe pawakatorwa wakafungidzirwa kuti vari kunonyaradza mwana wavo handiti uzodzoka mumusha anzi akazouya bayire futu mumusha pakwe wewe vazodzokera kusei akadzokera nyoti matorero akamuita musi wachingobva kuyedzika vana akatora achiti taenda nemwana wedu pana paagari pana panangona kufa osi pana pana varoi mukadzi wako unomuda here uchiri kutomuda naizvozvi pika kudai simuka upike utaura kuti mukadzi wangu ndikumudawo mukadzi wangu ndikumuda gara pasi unogona here kuti ndakakupa mukadzi wako izvozvi nhasi wobva waenda naye kumba kwako pakuti reme nokuti aparemi wakaroora ba here
unoremewa nei madzimai andei kumba wobva wafamba iwe wamunhu mukuru kana ndakakutarisa unobudawo kana muchibage mobva waenda kusingazikane nana baba muri tuno mukadzi wako zvinopera izvo waita sei ndakupa mukadzi wako uende naye nhasi asi wano mumwe Anzi aiwa panondiremera. Uno mumwe? Aiwa. Hapana chinorema vakaja pfuma yakwa. Chinorema chi? Apa chinoita kwani gatuzika unomukadzi here mumwe asiri uyo unaye uyo anomuziva here kuti unomukadzi anomuziva vakatombogara vese havasati takura mukadzi wako uyo ndomuratidza kuti iwe ava ndamainini vandikazosara nchiroora iwewo muchiromo mungu wati vanhu vabereki vako tigarei vakadzi vangu titsvake dambudziko redu tiripedze papi waonai wacho unomwana naye saka usi kuzvitsvaga urungoti inini ndiri murume inomira stereki ndinoroora hope ndo zvaurikuita kaka kwakafirwa pachaita mimba achifirwa uchati kudii nouyo uchati futi baba imana baba nana amai ndimi varoi ndizvo haudaro takura mukadzi wako pano pamuri kusidzira uendo womuisa kuna amai guru vake kuna amai nini vake anzi panondiremera kuti ndikwanise kuenda naye tikuda kupedza nyaya iri pavanhu vaviri ava ngatatakure mukadzi wake aende naye ndokuti ava vaviri vawirirana vakagona kupedza papi hapana uroyi ukambonangana vanhu ava inini maonero angu ndekuti ajenda yenyaya yakauya kunoku nemafambisiro yakiita nematauro yake ndikunenge yakuti nzvingiri maripoti rakaita vabereki vangu nokuti saurirana kwangu watadzaita nawo mukurunga ivavo zvisinei nekuti zvatakupinza nekuda zvomukadzi vangu izvi haisisiro ajenda yatakuita sei yatakutaura maonero andiri kuita aiwa isu tikuda kutoti uyo ukamutora akadzoka pamba apa nokuti hamuna kupanana gurukuru ndiye akusunga ukamauri pakati pavanhu vapi asi chamwari yangu inini ndokwanisa kubatsira ukuona kuti iwe kuti ajenda yenyaya yakauya kumhanga wakuno nenyaya iri kutaurwa nhasi yakasiyana asi honyeka ndiwe handitika nemukadzi wako zvazopa kuti ana mukurungai vaite sei kwesherana handiti wazvona saka iwe ndiwe muridzi wenyaya iwe takura nyaya wobva wabata nyaya ukabata nyaya tunoenda kumberi ava unowasunungura amatope ndomukomuramba titohonga zvisingatomboita mukomana muningi hatitopikisa tikuda muridzi wouyo chete ndowatashedza muno asi ndiyakapiwa nhaka dzacho aya pinda ubvunza amatope ndofunga umwe yakasimba yapadhuza uyapo tinokubhadharisira kutaura kwako basi kudivi ripi kewe namukadzi saka chauri kuhonga chii handina chikumbira kubvunza kuti inini endera pamusoro chi inini nemari yangu yandikazokubatsira mukoma wangu pakuroora handisozoti tikukwanisa kutaura maiguru wangu ana mukurunga yakatipa makondisheni ekuroora kuti musa wakati unotipa mombe musa wakati unotipa mari yakati amene ndomarori vaneti here vakatuma sadombo here kwamuri wakuwasha iwe hauna dombo here anoenda kutaurira zvirevo zvako kuvakuwasha pamusoro yedombo ndinaye indure dombo ndinaye ko sei uchingowerekana ukasimudza chikonzi uchienda kuti kwati pamukuwasha inhau yekuti ndakazviona unonyanya stere ndakazviona yakatotongwa nhau iyi yakatongwa kwachifi mabhati aisati apera tiri kutsvaga dzawanda nhau iyi yakatombotongwa kwachifi mabhati ava wakapiwa judgment kuti waziwa yakunda inhau yekuti wanga usingadi kutora bata nyaya yatinayo pai bata nyaya yatinayo paground ava vari kupota vachibva panze avaka sandivo ndonyoka idzodzo bata nyaya yatinayo paground ava vanotirarisa nyaya ndeyokumba kwavo saka zviri kureva here kuti mukadzi hamusi kuda kutakura muchienda naye amukadzi hatisi kuramba totakura but ndonge tawirirana kuti imimi kana ndime uchiti kumbira kubvunza
ungagare nemukadzi wokurora makondisheni ekuti nchashanda nepressure uzoti mukumba muda ujiyo musi wakati ndofanenisa mombe kwatezva rakaunda kaishaya chinzwa ipako ndikubatsire mukadzi wako wenyuyo asiri ari kutuma baba vake kuti vapei maconditions yokuroora machinzwa iwewe wati mukadzi wako uri kumuda tatitakura mukadzi wako muende kugadzirisa dambudziko iri vabereki vagare musha ndopata kushedzera muno kona wechamwari kodaipa pasina kupfirwa makondisheni awo taura kupi zvisinei pamusoro dare handisida kushora dare dare dzimwe nguva rine maonero aringe richiita iwewo dzimwe nguva usingaone maonero akuita dare mupanzwisisa saka matauriro andoda kuita haana kuipa nyaya ipa ndeyekuti chiri kubata uyu nyaya yekuti dzimwe pfuma dzacho taizobatanidza awakatuma chikonzi chepfuma hawana kutuma sadombo semabvunziro amaita aya which means totone maconditions okunzi musi wakati mombe ogasi zvinoti saka maconditions iwayo maconditions aya tora pfuma yakakura sei good pakauya zvikonzi mira mabvunzi aka inosvika zvokumari pfuma yaenda pakautuma zvikonzi ndikabvisa 2 mombe ne750 apa wachiti tikuda 2000 zvakanakira papi kuti pfuma iyeye mombe 2 ne700 mwana wako otakura mudzimai wake oenda naye pamusha woziva kuti mwana wangu ari kugara nomukadzi wandakabvisira pfuma tichiita mubatanidzwa vari pamwe chete mogadzira apa pano kuti mombe 2 ne700 zvakaenda uku mwana hapana akashandirei pana asi nyaya inoitika ndeudare pamusoro ndoda kuona kunoda aiwa zviri right kuonesana mutondionesa zvakanaka muedza kuti mune advantage yekuti otoione ngono mukadzi webhozi waroora ndopamuedza kutaura handizoba changamira tikuirana pamutaura hazvina kusiyana nokuroora guva hazvina kusiyana nokuroora guva ukaita nharo yaubatsiriki mwana wako ngatakure mukadzi wakaende naye kuno mugadzira ko nyaya ndakamhangarira ndeyekuti chi ndakadiwa kanditi ndimuroyi saka maitonga muchiti chi mambo wakubvunza vakati ndiwe here wakabatiwa wapindura kuti chi atenga mambo zvamune matsotende zvapera zvamune mataura ndizvozvo judgment is izvo pamusoro ipapa ipedza tiswere munyaya yebodzi mudzei zvachaenda kuita vava tatati mwana wake atakure mudzimai wake vadzokere mumusha vozoita mumvuri vese vakabatana vachigadzirisa papi kuti mumba momwana umu muwaniko womwana anotumiwa mvura ndopanga tiri kuda chete saka uyo anonharo dzokuti inini ndikanzi ndiri muroyi asi iwe ukatobatiwa futi hatisi kuti mambo havana kuti iwe uri muroyi asi ukabatiwa nomukurungai wako muri mega ikoko tisiko asi tiri kuda kuumbiridza pana vana wawane mhuri apa anozongojiva mwana wacho vose vanoroya anozongojiva pana kwatiri kuenda kotenderera panzvimbo bhora rinopera rapera mhosva inopera yaita sei yapera murume ataura chokwadi asi nyaya iripo ndeyekuti inini ndakamhangana nyaya yeuroyi uyu haafanira kundinongedza uroyi ndopandinapo ipapo ndopawabvunzwa kuti saka uda kuti aite sei mukurunga ibi yako wokuita sei akuite sei iwe obva wataura manheru ndoda kuti andibhatare uyo anoudziwa zvokubhatara wabvunzwa nachangamire wani naiwe anzani zita rako naiwe adzenga wakuita unge dzenga chaiwa ukaona kuti mira mubatsire ndosenene muyako dzenga chaatika mira unzwisise iwe dzenga uyo wati uyo akarara uyo kwavo ukuona igurukota ramambo hauti gurukota ramambo rinorara mudare watukana changamire iwewe hatitikunzwaka iwewe ka chimira unzwe tikubatsire iwewe manje nyaya yanga uchifanira kuita ka paubvunziwa nachangamire ka wanga uchifanira kuudza changamire kuti ndikuda chakati nechakati hatitika but wabvunziwa nachangamire watadza kupindura saka manje tinee tiri papi pamusoro yuko kana tauya mudare
tofana kuona kwatiri kuenda kuti chatiri kubudisa chii padare redu panyaya iri mudare. Andika toona kuomarara kuvanhu vari mudare kuti tinobudisa anza ipi nyaya 1 mukati mokutaura tobudisa chinhu chimwe chete, nokuti kana tauya mudare kutsvaga kutakanutswa, handitika mukutakanutswa imomo munotora kudi kunetsa. Kana iwe wapira nyaya yako mudare rachifi watsvaga kutandirwa imbwa, asi tiri kuona kakavara kuramba kuri matiri tauya kuzopira nyaya dzedu mudare. Anza vanhu voona kunge fanike vasingakwanisi kugadzirisa nyaya. Tataura kubva tichitanga kuti vaviri imimi ndimi maparadza musha yevana venyu nokuomarara kwamakaita. Rino dare raona zvakaringana kuti vana vadzokerani. Ndaona futi pari kudzengedzeka kuti hazviite. Handitika totarisa rimwe divi baba vari kutumira zvikonzi zvokuveva chiketo chokuda pfuma. Zvatambotaura kuti muda homwe dzenyu kuti dzifute, hamusi kuda misha yevana. Vabereki kana vana vawanana batsirai vana kuti misha imire. Saka mimi maviri hamusi kuda kuti vana venyu vaite musha nokutotsvaga homwe kuti dai dzangu dzafuta. Zwisisai kuti nyaya dzenyu dzigadzirisike. Pamusoro ndaida ngotaura zvidiki-diki kuti maonero enyu kuti sezikutaura babava kuti iwo ngomana takura nzima yakuende naye kana atezvara pano vana vanoshunga here kutakura mukadzi uyu kana kuti havasi kudai maongorore ipapa kuti aiwa iyo isiye amai mirai vagadzirisiwe nachangamire yama yamutaravana zvese kupari kunyepiwa apa hapana kuvanhu achadainana baba ozi kuona munhu achiita nguva achitaura kuti asi handikwanisi kuenda naifo nguva isaigara pai akatakura zvinhu zvake. Saka handi pane zvinhu zvake ndipane vanenge achienda. Saka kana wati achakwanisa kuenda nayo zvataiva pari kuhwandiro saka tabvunza kuti uri kuda chii kuna unanga uroi isati apedza nyaya yenyu taona kuti tikatendirei handokanange uroi ukudei uda mombe vatauda mombe so vanhu ngovareandizi vanhu chavakarorera anafanira kuitana andangoti vandichenure asi ukaona panzwa kuti vamombe aiyo mazvinzo zvataura pamusoro ishangani mukungai wangu akakwira dare achiri ndakamunanga asi ari kutaura kuti akuda mombe. Mukadzi wake uyo akabatwa akawanika kwatakafamba. Kana mudzimai wangu inini akaba osungwa nemapurisa handibvumirwe kuenda komupikira. Anopika arishi munhu wawakamhangarira haana kubatwa uroi. Saka tata aiwa nyenyu iyo nzimbadare mombe kunani kuti uyu ndikumbhadhara mombe iyi apa mubvunzana changamire uyo dzenga ndada kuti andiudzewo kuti ndikumbhadhara mombe aiwa pamusoro etikubatsirei bhozi mungaswedzera matope avari pashi hapana kana chamumboapa right. Imimi baba amukurungai ava makaudzawo here mashoko ekuti muri muroi kona imi adzenga ava vakaudza here mashoko ekuti muri muroi ndizvozvoka. Saka ava ka vari kuramba mhosva imimi mukauya kotomhangara kuno kwanditika. Saka imimi zvataura nachangamire ndo zvamunofanira kuita sei kuteerera monza kuti changamire vachazokupai decision yekuti kudii apa kumbobvunzana zvenyu nawe vatoramba seiko vaifamba vachiti varikufambira nyaya ipiko yo uroika ko zvino manje muroi wacho handi ndiwo wadzenga zvazonzi waonekwa hasi apatiwa uroi ava tatonzwa ava atafire nyika tanzwa muchipupura kuti adzimai vavo ndo vakabatiwa uroi ko mimi uroi wacho mamauziani handifana mautaura saka mukuda kuramba kuti muda kuramba chii inyaya ino aiwa tinofanira kuizheya kana tingangoti yatoita haingonzi yatoita
takungotarisa zvichii kusvika tichibatsirane tichagara mudhuri dai mama kataura munozvikanaka dai kuzapasina amapa yapera apa munobhadhara mafaini ka tinyaraririko decision yamapa yapera ngombe iwe haikuna kuramba uchipikisa toda kuti muende kopedza apa mugadzire pamwezve vanodzokererana kuswera mangwana vanenge vaipozvo pamwe vari kutogara veseka ivo imimi zvamusingaoni mukadzi wake tumudziyo tundipokumba uko manje mangwana munozonya